Pakati paamai vanonzi Matipedza Butau vachimhangarira baba vanonzi Ngoni Kandiye. Vaviri ava murume nemudzimai vachibva paMamutsaunobaya. Kwemuri futi Ngoni, uya utsanangure nhau yako pamberi pamambo yekutuka zvinyadzi pamberi pevana vane misha yavo nekundirova ndisina kupfeka. Ngoni, uya utsanangure nhau yako yekundituka zvinyadzi pamberi pevana vane misha yavo nekundirova ndisina kupfeka pamberi pevana. Nhau yochangamire dare nemakurukota. Maita basa. Amai, tipirei tinzwe nhau yenyu. Inini chinondinetsawo kune murume wangu shuwa. Taberekerana vana. Zvekuti ndakatotarisa mwana wangu inini mukuru ane 23 years akatoroora gore rapera. Asi murume wangu anomwa doro anoti akabva kudoro. Akasvika pamba anongosvika achingotuka chinyadzi chinhu chisingatombotauriki. Unotozoti nhai imiwe asi hamusi kuonawo here kuti pano pano vana anoti handina basa navo vana ava ndini ndakazvara. Akada kuti tuka hapana kana chinosara pandiri pano. Anondishauta zvisingaiti. Muroora iye washanda anenge aripo vana vanotozopedzisira vabuda vakutonyara kuti ko toita sei. Anondishaudha zvimwe zvekuti hazvitombotaurike kuti ndizvitaure. Chimwe chakazonyanya kundirwadza inini zvechokuti akazoti amai vangu vauye inini mwana wangu iye mukuru wandiri kutaura nezvake anga achoka gumbo ndobva vauya amai vangu vachiona kuona mwana ndofunga amai vangu vakazoti vada kudzokera ndopavakati ah amai havana kwamunofanira kuenda chigarai pano Taisaya mari vari vega nemuroora hapana pana munhu anozoita sei anozovabatsira kushanda. Hoo amai shuwa vakagara. Vagara amai vaye takashanda basa refodya rese rakatopera takuenda mukupurura fodya. Murume wangu pakundipesa apa haana kana kutomira kutotuka kana kuti anyari kuti pana amai. Hapana aingotuka chete zvakadaro. Kana kwakuseni ndomubvunza naye murume wangu ndozvinoitiwawo here anonditi hwawo. Ko wachikona uchiona kuti ndomamwiro achina yari kukuvhiringa. Ko siyaka haadi. Akaenda komwa ndizvozvo, akaenda komwa ndizvozvo. Ndofunga akazosvika pakuzotuka achituka inini saizvozvo tiri mumunda. Ndopaakazotanga kubatanidza nani naamai. Takataura rege tibude munda machishuwa atidzinga mumunda ndobva tabuda. Akaenda futi kohumwa hwauyi ndobva adzoka. Inini handina kutombobuda mumba imomo. Ndakaita kunge munhu uye atiza asina kurara papi pamba. Ndofunga akauya achituka zvaanoda achituka zvaanoda. Ndofunga amai vangu vakazopindura vakati nhai mukowasha ko chirudzii ko unotuka inini mudzimai wako panapa hausi kumuona abuda aenda. Ko saka nhasi uno uri kutukei ndonzi ko panapa imi makagarirei pano. Ko handiti ndiwe wakanditi here ndiuye panapa ndigare pano tese muzukuru wenyu akuvara chitibatsirai basa. Asi haana kana kuzvitetekera akangotanga kutuka achiti achituka amai vangu. Amai nyaya yenyu majekesa handiti? Saka inyaya yekutukwa nemurume handiti? Yambuda kuti ataure pamberi pedare. Sei achidaro? Ndopari chinangwa chii handiti? Ndokuzorohwa Nokurohwa anondirova shuwa anondirova ndinozobuda shuwa ndisina kana sokuti nyaya yake kurova anorova ari mubedroom. Tazvinzwa handiti? Ndozvamuda kuti ajekese dare munhu. Pahumirwa ona here? Right, ade. Pamusoro wedare. Eh, zvekutaura amai ava handisi kuzvipikisa. Pavataura kuti takapopota amai varipo. Zvinongonzi ukatuka amai varipo wangodii chete wangotukwa. Eh, kana ukatuka mudiki mukuru aripo unongonzi watuka. Ndizvozvo. Ndiye ndakazviita shuwa takatozviita. Then zvadaro eh, adzimai naamai vakasumuka shuwa vakaenda kumagazi. Eh, ndakazoterako ndakaonana natezvara vakataura kuti ah, no kuwasha ndozvaukaita kuna ambuya vako uriwo ukavamisa. Ndakati shuwa ndakavamisa nokuda kwedambudziko ranga ripai pamba sokuti pamba vana vangu vaparara nemotikari vabheuka saka papasina munhu anga achashanda. Saka zvadaro ndobva ndapinda ofisi nanatezvara vakati ambuya vako vati kubva pandikaita pamba pako ndichiuya kuno kuvati vabuda mombe. Ndobva ndati ah, vapindure kuti ndazvinzwa mombe ndoita sei ndinovapa asi kuvapa kwacho mombe pari zvino izvozvi izvi Mombe yacho handinayo nekuti mombe ndakapedza kudzitengesa tichirapisa mwana waParirenyatwa. Hakusina kuno mombe izvozvo, asi kana tatengesa fodya ndindotenga mombe ndovapa. Zvikanzi alright, sure. Zvadaro takauya noadzimai vatagara pamba, ndobva tatengesa fodya. Tatengesa fodya, mari yatikawana, takawana mari inoita $1000 pafodya yacho yese. Isu tatikatora mari yezvimbadzo yokurapisa mwana muchipatara kuParirenyatwa, ndobva mari dzedze ndobva tadzipawo chimbadzo, bva tasara tisina. Mira, mira mukomana, tingaende kurefu nyaya yekuti hataidzwisisa chinangwa chaamai ava, handika? Ndechekuvatuka zvinyadzi, handika? Nekuvarova vasina kupfeka, handika amai? Pamberi pevana, handika? Unovaroora, ndo nyaya chinangwa chaamai, handika? Kosita nyaya yekuzotuka ambuya iyi, handika? Iri pamwe chete kana iri paineka? Maibatanidza here mama? Mama, ibatanidza, handika? Ndosaka ndanda kungopindura yese nekuti vanga vaibatanidza. Saka tiri ipapo, sure, vakauya tezvara pese apa tatiri pamba. Pamba vakabuda musi weSaturday vachiti ndakaenda kunotora mwana. Atezvara vauya vachiti, a mukwasha, ndainga nyaya yemombe iyi yatikawirirana. Ndikati, a nyaya yemombe yetsano, mari ndiyo mabudiro aikaita panapa, tikadzorera kuzvimbadzo. Saka handisina chi handisina mari panapa, mombe yacho yekubata kuti ndipe handina. Saka ndakuchitengesa. Alright, ndakuchitengesa muchigayo ichi, ndobhadhara chi amai. Saka nyaya yekutuka ava handisi kuiramba, yakaitika, ndikavatuka nekuvarova, aiwa, pamberi pavana. Yambuya waibvuma futi? Aiwa, aiwa, ndakazviita, ndikatotaurirana. Alright. Ndofunga nyaya yadzoka. Ambuya, maona murume wenyu abvumirana neni pamashoko ekutuka isai zvinyadzi izvi, abvumirana neni. Amene makorokota pana. Regai tore kusekretary tinzwa mai zvavari kuda. Amai vari kuti vati ngonika ndiye uya pamberi pedare rachangamire, ujekese nyaya yako yekundituka zvinyadzi, kundirova tisina kupfeka pamberi pevana vane misha yavo. Saka vanenge vari kuda kutsiurirwa baba ukahunhu kukuti kana vabhuruka vanorova mudzimai azvionehwa nevana. Right, maita basa. Ndaona kuti ava vaita chinhu chakanaka amai, chekuti vauye pamberi pamambo kuti muzoyanana. Saka zvinhu zvakanaka izvozvo. Moziva kuti mega mega muchatokwanisa kuti mungagone kuti muyanane, asi zvinoita kuti makauya kudare guru rino, zvinoita kuti newewo kuti mangwana unozenge wakunyara kuti ha, unhu hwakadai hwakaipa. Ndafara kuti hauna kupedzera dare nguva, watenda kuti ha, zveshuwa zvese ndakazviita. Zvichida ndiri kuona sekuti hwahwa hwanga uchataurwa kuti zvichonga uchinge wamwa unobva wanwa zvekutadza kuziva kuti ndakuzoita sei. Saka ndaifunga kuti kana kutousiya hwahwa hwacho unozoita kuti unozokanganisa imba yako. Anga machembedzana, mane vazukuru ani? Mane vazukuru? Mane muzukuru? Muzukuru asati ndaanazvo. Asaka basi kumuroora apo ka? Muroora. Mane muroora, saka zvinhu zvakanaka izvozvo. Saka ndaifungidzira kuti endai munogadzira zvakanaka naadzimai vako. Zviri kunzwika? Kana kutuka tuka ikokoko, kana pane zera rakurawo, zvimwe zvacho hazvichada. Nezera ramavai hazvichada kuti unooneka uchitaura mazwi asina kunaka. Zvamukuti vachamira, ndozvinzi tokumbirawo vadzimai kuti chokwadi kumbira ruregerero, vabatira. Hausati wakumbira uregerero. Mbomira, ndinatanga vachirutaura. Kuna ambuya hatichana zvatichataura. Makawirira, vakati vada mombe. Mombe iyo izoita kuti mombe iite sei? Iende. Tsvaga mombe yaunobata iende. Asi kuna adzimai vako aundira mbudzi mbiri dzaunofanira kubata sehuku, dzaunofanira kuti uvape zvisina nguva, zvisina mwaka wakareba. Ndoda mbudzi mbiri dzaunofanira kuti ubate. Unoti kudini? Wobva wadzora nemari yodari. Makakwira dare kenu? Takakwira dare zvedu, but changamire, zvamuri kutaura izvi hazvimbofa zvakapera, hazvipere. Murume wangu tinoenda kumba tichigadziriswa, asi zvatinenge tagadziriswa zvachiro izvozvoka ndo zvaanenge ainazvo chete. Sana ndati zvangu kusiya zvangu kuri nani. Sedare ramambo ndanzwa zvichemo zvamataura, asi murume ataura kuti zveshuwa mudzimai wangu handiregereri. Haana chaafungana kwambuya atenda kuti dai pasina fodya yakatikanganisa ndaifa ndakaendesa munhu. Anotenda. Asi nhasi unoyi ndinoda kuti inini ndinovabatira huku adzimai vangu. Ndobva ndati vakubatire mbudzi mbiri munoti kudii? Ah, changamira hazvimbopera murume uyu ndagara naye makore but hazvipere mbudzi idzodzo ka ndichidzipirwa ka ndogona kutongodzifira. Kiremu yenyu haisi kutaura nyaya yekurambana kana mazwi andaita. Kiremu yenyu iri kutaura yekuti nditsiurewo munhu ndomanzwiro andiri kuita yari kutora changamira. Isi pakutsiura regai tinzwe pana amai ava. Akabhadhara nyaya iyoyo anotoiroverwa kuti tizive kuno mudare inhau yaamai kuti bhadhara inozenge yakatukanira saka ipapo makatoti bhadhara anoenda kukuvara. Saka tati mombe yamai vanofanira kupiwa mombe yavo. Havana. Tati vanofanira kupiwa mombe yavo. Asi toda kuedza kubatanidza imba yekuti isaparare. Taka tati isusu vabate huku baba vaimbudzi mbiri. Munoti kudii? Muri kuti kudii? Toda kuti imba iyi vaedze kudzokedzana. Vabate huku yembudzi mbiri. Imimi mati mukoma wenyu. Pamusoro. Munin'ina mukoma. Munin'ina wangu. Munin'ina eh eh. Muri kuti kudii amai guru? Vari kutaura kuti vadzokedzane nembudzi idzodzo. Anodzifira futi. Nokuti mhosva yake yatongwa nanatsano vacho katatu ka4 pagore anotongwa ka4 ka5. Regai tinzwe muri chii baba tsa muri chii chekukama atezvara. Hai, ini ndotaurawo zvangu kuno mukwasha wangu, musha wake ndakufarira chaizvo, asi ndiri mwana mudiki. Mukwasha wangu uyu hunhu hwaanoshandisa pagore rega rega panonzi ani hanzvadzi yangu inouya kumba katatu pagore, zosvika nguva inezi ndokwandanga kugara svika mari yavo yapera. Saka inini ndatoomerwa, saka ndave mudare muno kuti hanzvadzi yangu hameno iye zvaakari kuti anokwanisa kuitawo sei, asi inini kana achinzi achadzokerana zvavo, ini kutonga nyaya mukwasha handichakwani. Ambuya, ndinoona sekuti makatadza kunyoresa kiremu. Anoda kuramba kuenda. Kiremu yenyu haisi kududza kuramba nawo. Kududza kuyananisana. Saka changamira vari muraini rezvamakataura. Makatadza kunyatsonzwisisa. Secretary, aiwa zvisinei, makurukota, aiwa zvisinei ka hazvirambidzwe ka kuti ava vanga vati murume uya kuno kuti anana handiti vese hama vari kutaura ndozvazvini hazvivatarisi kuti kana vasada kutaura kaipapo kuti ini murume hazi kuti Regai titenda rimwe chete. Amai hatisi pakukumbunyikidza. Kana kuti siyai musha wenyu kana kuti idai musha wenyu zviri kwamuri ndimi maka muri kuziva kurwadza kwazvo handiti. Saka murume ndiye agara ateta abvuma mhosva dzese dzamataura. Zvamataura ndozveunhu hwake kuti anongobvuma asi hakuna inochinja. Imi ndimunodi ndimunozviziva. Saka muri kuti kudii? Changamire pamusoro. Kana kubvuma pano pandingambobvuma here ndichizonetsana navo kuti kana kuti ndavabatira huku tichizonetsana. Pano pamwe panoti ndavabatira huku tichizonetsana. Regai titanga tanzwa avo ndovakakwira dara. Ora ini samambo ndati mari mumpa mumukana wechipiri futi. Mumbomuregerera munoti kudii? Sezvauya kudaro hombe. Changamire, ini ndafunga hangu kutiza neupenyu hwangu. Upenyu hwandinorarama pamba pababa hwakaoma. Imimi sisi nonokai, imimi manza nonokai kuparadza dzimba dzavabereki noti imi pamwe muna Vanenge vaneta. Nonokerai. Regai tinogona kupedza nguva tambozamawo semadzimambo kuti imba iyi imire, asi ndaona sekuti amai havachada. Kana takamanikidza sei amai havachada. Regai titi mauya nani? Ndauya nasisi. Nasisi. Sisi uyai kana kuti amai uyai. Nakuti vari Mauya nani? Mai Runinga, ndiye chiro mai nani? Uyai baba munini. Baba munini, munin'ina wanhenge vari kuno uyai. Amai, Manzwa zvataura nhengi mukoma wenyu samambo ndambenge ndamboramba. Iye ari kuti zvemurume handichada munoti kudii? Ndizvo chaizvo. Pamusoro da uyu munin'ina wangu ndowandakasiira pamba pake izvo zvandichasvika akanditukana kudhara pamba pake handichasvika asi nehama yangu ndinoida saka ngauparari zvawe musha wacho. Eh. Baba, manzwa zvataura neni varoora nokuti mira sababa ndapedza kumbozama zama mbosha dai imba yamira asi vati handichada unotokudii Pamusoro yedare ndakukumbirawo kuna maiguru vangu mose muri papo kuti ah, ndakave kwekutanga kupinda muno amaiguru edu tomboona kuti kwechipiri kanoitika zvekare here kana kazoitika ah, tinge takutaura kuti apa shuwa zvaita chi zvaramba. Mazuva ari kubona baba munini kana una baba hanzi inini ndandisati ndada kuti imba iparare ana maiguru vangu vaviri vava vadi kugara vadzora mwoyo kana zvazopamidza futi tozoti aiwa ngawe imba ngaiparare munoti kudini mashoko ayo baba? Tiri kuzvinzwa zvautaura bamuni shuwa asi upenyu hwandinorarama vanouziva ivava upenyu hwandinorarama unoita sei kazhinji vachingondidzora ndiri munhu wongogara ndakatsika bhegi. Regai tinogona kupedza nguva chinoratidza kuti zveshuwa murume uyoyi ndaneta naye handichada chii? Mutupo chii? Mutupo wavo. Shava matema. Shava. Chienda pamberi pavo voti shava. Gupuro iro. Ndati nekuda kwezvikonzero zvinoti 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 handichada nezvemusha uyu ndaneta. Mutaura zvinhu zvamunoda kuti mutaure. Shava matema. Ndine mudzimai wenyu wandakaberekana nemi vana asi ndaneta kuti tigone kuchengetedzana kuti ndifirewo pamba penyu zvaramba nokuda kwokundirova muchindifumura pakati pevana pane varoora ndisare nemusha wenyu. Madzimai, pindurai zvamataura ndazvinzwa asi ndandisina tarisiro nazvo nokuti vana vanenge vachida kuchengeterwa tiri pamwe chete vana vatinavo vachikasiya zvisingaiti uye handigoni kushandira vana ivavo ndiri ndega kuti ndichivapa chokushanda nokuti ndini ndiri ndega ndisina anondibatsirawo pasaidi handiti saka ndisingazive kuti imimi nekuda kusiya kwamaita musha aiwa izvi hazvirambidzwe kurambiwa izvi asi zvinotodiwa kuti mhuri irarame ichitokura tiri pamwe chete ndo matsananguriro acho kutadza munhu anenge akatadza ndosaka muona ndatobvuma kuti ah, unenge wakanganisa. Hazvina mhosva hazvo nhengi baba zvanhasi regai titi tambozama nepatinogona hazvina kureva zvaperera ipapa munokwanisa kuzoita imwe nguva yamunononyengetedzana futi munodzoka futi mudare rino kuti ah, changamire ndadzoka naadzimai mouya negupuro iroro futi munorisiya kuno kwamambo rinenge rakusara kuno ndikwanenge rakuzosara gupuro iroro tobva takusunungura saka ichipai baba tipfugamaiwo itsika nemagore mongoti gupuro iri. Hanzi rabhachura. Saka regai titi vana ava vamhuri iyi varambana zviri pamutemo mudare ramambo kuti amai vasunungurwa kana vakanzi nhasi unoyo vakuroorwa vasunungurwa zunzuka baba vasunungurwa. Mune chimwe chekutaura? Tatopedza. Ndakutaurira pavana vandinavo kuti ndine mwana mudiki izvo zvari kuenda kuchikoro grade 2 ndakatadza ndatadza kuzoti ndomuitawo sei. Mwana ndewedu tese tinochengeta tese. Zvikunzwika? Ngatichengetei tese mwana. Pamusoro ipapo paakutaura wangakwanisi kutogara naye mwana mucheche wanaye iye ndauye zvake anogara nemba mudiki wake achienda kuchikoro nokuti chikoro chiri apa ichi ndopaari kuenda ndopaanoshondwa asingaendi kuchikoro. Saka Hanzi nababa mucheche imbogarai naye asi ava vari kuenda kuchikoro regai vaende kuchikoro. Zvakangonaka izvozvo asi vana chengetai mese momusi kana mavada kuti vane pavada kunodzidza mune zvikwanisiro hazvina kuipa asi vana ngatichengetei tese. Zvikunzwika mai?